Johnson? Yes. I've benefited. A lot. Mbonyara meni. Ndekuti vanhu handiti vari kuti ivo for Magribhi to come back here handita is profiteering from my videos akasei ari kudzitora kanditaura nemwe Taura kwa zvakanaka zvautaura. saka vanhu vari kuti no since Magribhi achakutoka handitika ari kuita mari mavideos edu handiti saka vanhu veikunokwa kuti vatore video like I want to respond to question yamabvunza earlier on before camera mamuti imimi why vanhu vesasabvera mutora vasabvera muita idea kutora video until Clinton atanga kutora mavideos. Exactly. So vanhu handitika it's not easy for Shuto, for Briggs, for anyone else around here. Why? Right. Simply because kutara munhu video kunokuyato kutojairira munhu. Saka iwo ndikutokujairire. Ine wewe mutondi apa nini. But you kuona kwako iwe. Did you benefit from these videos? I have, because my likes, and people have seen the transformation. I've been. Wakaregedza mbanje. Vakutozoona kuti mbanje dzakaipa. You see now. And my relationship nemhuri yako since waregedza mbanje. Handitika. My relationship with brother yako iri kuEngland. It's on top of things, ka? Right. So, but my first days, but I don't have my video. How was the relationship with brother? It was a bit terrible, and I'll tell you why. Yeah. Because pane zvaiitika handitika zvanga siri comfortable. Why mpisa? Yeah. Handitika. Most importantly, I was not the person I am today. Because of Mbanje? Yeah. Mbanje played the role. Saka zvoti pasi neMbanje. Pasi nacho. Pasi nemadrugs ese. Vanhu ngavamwe beer, people should be very sober. Chamba achina problem kana usina zvaunoita nevanhu zvakaipa kuvanhu. Zvaunozoita ndo zvakaipa. Kana wopa wakachibhema pane chakaipa chawakamboita. Ingaunoita po. Zvakawanda zvisingaiti ndaituka vanhu ndishora vanhu. Ita zvimwe zvinhu zvisingatimboiteni. Slow futhi mfana ndroziya. Ndabo. Plus wane matama, wane dumbu, nemagaro. Zvese chichibo. Tamuna yese hapo. Iwo unoziva kuti ndakakutaura Chodza. Kumba kwenyu chaiko chaiko. Wakabvisa madreads ayo, wakaregedza chambo. Izvo zvinochinja. Iwewe. Handina kuti uzviite ka. Aiwa, iwewe ndiwe unenge uchida kuti zviite. Even ndakadai ndichida kuchinja ndokwanisa kuchinja. Aiwa, uchinjiswe nemunhu. Handisi kutaura kuti uchinja iwewe. Handikuchinjise. Handikutaura nyaya yekuchinja. Nekuti even ndine logs ndokwanisa kuchinja. Izwa, all right, mira back to uyu Blas. Uyu Blas vakarota Nebuchadnezzar handiti ka.
stage ichidona ka yabva yapwanyika ndika obva ngoti nchamba nditerera sei ehe obva vanhu vakaratadza kubhilivha ndika handiti saka mudhara dhishi rangu ri kuseri kuya hauna kunyanya enda unoriona enda kuseri amai nokwari pera ngavaine nemudharo taura nebukadineza aiyo iwo pane stage rakadonha rabva rapwanyika ndika dhishi rairi isusu tinoda kuti tive vanhu vari ku I will not speak on behalf of one. Kune ma-enemies of progress ka isuda kudhila ne-progress pane ma-enemies of progress iwewe chaizvo ka mumwe munhu akakuona uchirwa whisky yako yauri kuvandira anogumbuka handiti anogumbuka anoti kushaina bozi uri kuenda uchinodira mumba odzoka ringori mugiraza hazviite bozi pane makava akapana saka John ndakada kubvunzawo zvangu une makore mangani enda pasai paJohn odzika pasi mbichana dango kubvunza dzika pasi mbichana it's not personal John mavideo ane makore mangani achiitwa from 2008-9 yeah inini ndakaenda kuCanada gore ripi about 30 from now 1990 ka mavideos ane 11 years pese pandaidzoka nemari mavideos here ndozvandoda kubvunza imi mareko aiyo ndo munyati wacho bosi ndosaka John ataura achiti vanhu vanofunga kuti munodzoka nemuchi aiwa ndaitenga marecords inini ndaitenga hembe nchipa asina kupiwa hembe neni panapa ndofunga pamwe 1 or 2 aichokwadi asina kupiwa hembe neni panapa kana boots hamudzokeni mari mavideo munodzoka neni ndodzoka nemari yangu gore rine ndaipiwa mari Johnson kuCanada ndaipiwa mari nehurumende mari pachi mwedzi mungari March to November about 18,000 kai akingi vanotaura izvozvo vanhu vasingazvizivi munozvifambisa yakanyaya kuda problem achine kuno can you be quiet problem achine yanditika ndeyekuti vanhu havaziye your source of income you understand alright inini since mese mune all the ingredients yekuita mari machidi kuchivhura YouTube yenyu maita mari mega okuti hazviite se aiwa mune ma-ingredients ese ka hatizive zvekuzviita king chokwadi ndekuti hatizive zvekuzviita plus hatina malinksogadzira YouTube saka imi yagara yenyasimba yangu ndakagadzirirwa kana ndakazvigadzirira makazvigadzirira but makatora time plus zoda mari kamudhara zoda big saka mari saka nyaya do you know what I think nyaya todzoka mashura ndekuti people do not know anditika for you to be where you are what happened before you became the person you are today right that's why pane problem yekuti vanhu vakatora mavideos anditika they expect you
so much. Alright, before the videos, pandai kupa hembe dzangu, ndichikutengera iwawo wangu, mari iyo maifunga kuti kubva kupi. Nditenga ma records. Nobody cared about that. The problem now is vanhu vakuziya. Hear me out. I want you to know, to understand the perception iripo anditi kuvanhu. Vanhu vapi? What do you want me to say? Imbono People. You know, I'm being the voice for the voiceless now. I'm telling you what people take you for. What people say. Saka iwe uri kwata kai. Taura vanhu vacho. Saka ndichodza ndizvandawe. Not in example. Ati example. Ngoti example. Ati Chodza ndo zvaanotaura. Anambozonze example, angoti Chodza ndo zvaanotaura. Ati ndinganoti zvakati. Anina ndingadaro kakiri. Ndoziva kuti mari yenyu, ndoziva pakudhara kuti mari yenyu. Zvamunoita mari yenyu anoshandisa. Hapana paningadaro. Iri bobo. Utari kototora ndini pano. Vari kukwata ngotaura kuti Saka mutara kuti ndini. Akasirizwa plata kuti dzimdare. Kuzvireri. Uyu mudhara vaiba mari paGhetto, Silverstone. Na Tyre na Giant. When the get ready, Silverstone, let the get change, man. Change Maita bobo esta.